Pamusoro vana baba, pamusoro vana amai, yasvika nguva yekuti tivhure dare zvepamutemo tichingamidza changamire kusvika kwavaita vana baba tichakumbira tuisire dare retuisire. Takuenda kuzororo tinofanira kuita zvinhu zvakanaka. Muzororo mine muyedzo inouya novamwe, muzororo ino miyedzo yaunogadzira iwe. Iyozvi patinoti takuvhura dare muna 2023 date riri musi wa 6 January tinotonga dzimwe 8 musi wa 8 tinotosangana nedzimwe nyaya itsva dzamunenge mapara muchi muvillage kana kuti mamumwa wawa public shouting inenge iripo kubatwa nevakadzi vevanhu kunenge kuripo kutukana kunenge kuripo kwakawandisa chaizvo zvakanyanya toti wawa watukana vanhu kwete asi kuti muromo muridzi wavo ende hunhu muridzi wavo saka vanhu ngatiitei zvakanaka tizive zvazvinoita mukurarama saka ndokukumbirai ndichiti tiende kuita zororo rakanaka rakanyarara tichibva ipapo tichienda kumapuraimary tichienda kumavhoti january iyeyu kana iri february tongoita mavhoti zvakanaka zvino runyararo zvisina dambudziko musagadzirane mazita ekutumidzana mazita kozi yavamwe vanhu vanongomitisa vana vanhu vachimitisa vachiti a ah, zvano basa rese Dai anga ari wako mwana anongoenzerwa achisiiwa unonzwawo sei? Kungoenzera vana vevanhu munonzwa sei imi? Kungonakidzwa nokungorara naye uchisiya. Kuzvara kunodzimba. Asi wongorara naye ubva wangomusiya. Ngoti andamuonera chete zvangu zvaita sei? Zvaita. Unofanira kuzvinzwawo nyasha. Kuzvara kunoita sei? Kunodzimba. Saka tofanira kuti titarisewo vana vevamwe. Zvikangofanira kuti mwana wako kuona achiita zvakaipa akaonekwa nomumwe munhu anofanira kuwana munhu anomutsiura. Zvinogona wakutsiurwa mwana wako wakutanga kutukana kuti baba vari apa vakavenga vana vangu havana kuvenga mwana wangu asi vano mabasa akanaka kuti iwe ita zvakaita se zvakanaka. Kuroorwa vana vari under age hakuna kunaka kunokonzera matambudziko pamusoro penyika. Regai dzive shiri mazai haana muto. Mirirai vana vakure zvakanaka tovaroora muno zvakanaka. Mutemo manje unenge uchitaura kuchitimanikidza pasi pezuva kuti kana munhu aroora mwana under age anofanira kuti abhadhare. Makosti acho anofanira kuti abhadhare. Ende kudanana mwana mwana mudiki kureva kuti unenge wakamukunda pfunda ukamuita bribe kusvika wadanana naye. Zvese izvi tofanira kuzvitarisa. Era kuti tipe nyaya dzinoda kutaura namambo. Taura. Taura tuzo good news. I'm sorry. Ndakararama nomuzukuru wangu nguva refu mwana wanzvadzi yangu. Eh, ndichiti ari padhuze neni paukama hwedu ndiye munhu wandaivimba naye vazukuru vese kana kuvanin'ina vangu handaiwirirana navo kupfuura muzukuru wangu saka muzukuru wake nguva refu yese ainetsana nomukadzi wake mukadzi wake achiti eh, eh, sekuru muzukuru wenyu ari kudanana nomukadzi wenyu Vanhu vamadzimai yangu yandikazosiyana nawo. Ini ndiri muzukuru achinditora ndichimuperekedza kwaatezvara wake kuvhara nyaya ipi iyoyo. Ndichiti mukadzi wako anopenga. Angati iwe ungadana nomukadzi wangu iwewe. Zvakaitika kakawanda kanotosvika kana kuma 6. Tichitenda kwana atezvara kumba kwomukadzi wake. Ndichinovhara nyaya inini. Kusvikira tazogara. Ndazoverifya kuona kuti ah, nyaya iyi sei iri kuramba ichingotaurwa because yanga yaane vanhu vakawanda. Hama dzangu ini ndibva dzagara pasi nemuzukuru wangu dzichimuti ko iwe sei usiri kubva kumba kwasekuru wako ndiye asekuru wako wegani here wauri kuenderana ini ndisingazvizive iri private yavo vasingade kuti ini ndizive zvipi aiuya kondiudza ndiye muzukuru wangu achiti sekuru vanhu vari kundirambidza kuti ndisaya kumba kwedu. Chii chiri kumboitika? Ndikati ah, pamwe havasi kuda kushanda tese kwatiri kuita sei kwatiri kuita apa ini ndandisingatoziva kuti kutoiswa pamberi kwandiri kuita muzukuru wangu ari kutowirirana nechi nomudzimai wangu ini takagara nguva refu ndichiti mukadzi ndikangomuguma chete so anobva atomuka otobuda panze usiku vodzoka kumahwani sekuru ndauya nambuya vangu vachiti eh, manetsana ndikati aiwa kunetsana navo nguva iyoyo zvingatoburitsawo munhu panze kuenda kupi zvokutozodzoka nguva inei ah, zvakaitika kakawanda izvozvo kanosvika kana kumateri muzukuru akazoya rimwe zuva achinditi sekuru mukunzi mandibata mandibata kumagamu ndikati a ah, vanopenga hanga vanga vari vamwe vanhu vadhumba anoindisiri ndinda mubata vabatana vega vega ndingasiri ini muzukuru abva vayabva anditosa e, nokugara murima kwandanga ndikaita abva akwidza neni muroad tichifamba muroad kuti vanhu vai vanga vachitaura uye aone vaone aineni kuti vakanzwire pfungwa dzavanga vaisa sei dzavanga vaita dzedzi saka tikazorarama nguva refu muzukuru achindibatsira basa e, ini ndichimubatsira nekuti ini ndindaitomupa zvokushandisa Eh, achiuya achiita sei achindibatsira ndakazopedzisira inini ndakuti ndiri kumunda ini ndiri kumunda madzimai ari kumba vanenge vari upi vanoupi kana ndichityora foja kumunda mudzimai ini dzimba dzangu dziri kumunda kurefu nokumba madzimai airamba kuti tirare kumunda kune imba zvese nemabhani vachiti ndoda kurara kumba tikaita nguva refu ndichigara nokamwana kamusikana kane four years ndiri hwani kumunda mukadzi achiuya kutyora foja vachiuya nomuzukuru Wobva vadzokera chi kumba kumba munoziva fodya inopedza kuti kumanheru wobva vaenda kumba vanhu ndichisvika kumba ndichingonzwa kuti ah ndozviri kuitika ndozviri kuitika ndichiti ah vanhu vanonyepa kusvikira ini ndazoita zvokuzotoonawo ndega kuti ah munhu muzukuru shuwa chi ndikange ndarovha kumunda inini inini ndikasara kuvillage eh, ndaizoti ndikateera kumunda muzukuru anenge ari kumunda kwake kako indozoteera kumunda dai mwana achibuda nerodhi yekuseri andinzvenga andisiya kupi kumba ndopandikatanga kunyumwa manje ipapo kuti ah, shuwa pane zviri kuita sei pane zviri kutoitika pamba ndazoona kuti vanhu ava vaiti vakaenda kumunda vese tikange ndini tiri kumunda tese naiyo tiri kumunda ambuya vaiti ndoda kutemera huni dzangu iwe ndonitemera huni kugomo Voenda kutemerana huni zvakaitika kakawanda kumba kwake asingateme huni akwatomboenda kana ngorwani kusvikira inini tazoteera kugomo kuyo ndichiona kuti zvinhu chii chiri kumboitika chii chiri kumboitika ndaini ndikasvika ndikaona nzvimbo yakagariwa ikatsokodzewa tsokodzewa pandinozoda kudzokera ndaiwana pafukudziwa zvakaitika nyambo muchirimo muchirimo makazenge makuti manje inini ndikazoteera kumunda mudzimai wangu aimukira kumunda achiti ndikaenda kupisa kumunda ini ndikazoteera kumunda kunombonzwawo kano vanhu Ndoteera kumunda kuye kunosvikwa shuwa vanhu vanga vachitandarira panapa. Papa vanga vachitandarira pandirodzoka mangwana ndada kuya nomunhu kuti uyu aone kuti ndikutadza kuona here. Ndaiwana papisiwa muno moto. Saka kusvikira ini ndazongoti kusvikira ini ndazongoti aregai ndirambe zvangu mukadzi muchinyararire izvi zvaita paukama izvi. Hama dzangu dziya hadzisi kumira kudzoma chii? Kudzoma mabyangu. Pamashure pacho apa ndakaona meseji yemumwe murume mufoni yemadzimai angu. Ndawana meseji yemumwe murume ndikati ah, iwe muzukuru pamashure apo ndisati ndanyanyonyungwa. Eh, ndikati iwe hona shamwari meseji iyi but haina umbo hwakanyatsokwana hwekuti ndingamuti ndakutomuita sei. Ndikuudzawo muzukuru wangu kuti andibatsire kutireka chi kutireka nhau iyi. Muzukuru akanditi aiwa sekuri kujaidza munhu. Eh, munhu anofanira kutoita sei kutoonekwa ndikati aiwa katikamuona isu tisa zvataona hatite sei hatigone kubata nyaya ipi nyaya yoiyi iye akazondinzvenga usiku manje abva aenda kuno munhu uye kunomubura vaburana vega vega kuyo munhu uye uye aburiwa akazouya kuna hanzvadzi yangu achiti ndozvandaitwa nomuzukuru mwana wenyu hanzvadzi yangu iye abuda panze vari pakati pokubvunzana vakazosangana uyu nomunhu wewe pamberi peani penhingi manje pehanzvadzi yangu mumba umu foni yabva yaringa kuno munhu wewe ko ukazobvunziwa here nauye nababa poraiti voice ranzwika ma uyu ndopaakavhundukira munhu weye manje ada kutomuhedha chi hanzvadzi yangu abva atakanutsa chi Vanhu vaya havana kuzoita sei zvavo nanhasi haana kuzondiudza kuti asekuru ndakazoenda kubvundura munhu uye ndibva ndangoramba ndikazvinyarara nanhasi kusvikira tazogara nguva refu e, mudzimai wake achiti sekuru zvandaikuudza izvi izvi mukuzvionawo sei ndikati ainini muzukuru inini mukadzi ndakatosiya but mukadzi akanzi chigara papi apapo inini nokuda ko zvanguwo zvandanga ndakoromora bva ndasududzwa papi ipapo Mukadzi abva akugara wega. Ndopakazobuda pachena manje muzukuru akutogara kumba kwechi komukadzi achiti Ko ivo sekuru vanosipota mukadzi wavo akapa gupuro sei? Vakarambana naye. Inini bva ndamuona muzukuru ndikabva ndataura naye. Zvikanzi ko inini handirambidzwe kutaura naMaPride nokuti hapana chandikaitana navo. Ndikati ko kushungurudzwa kwese kwandaita zvinhu zvangu zvaparara zvese ambuya wako vachitora paipai ndikavatengera wardrobe ini ndikatenga marata marata acho akatora ndikavatengera mubhedha e, ini ndikasara nemari yangu mari yacho yandikatengawo zvekwangu vakatora e, ndikatongewa nohama dzemadzimai yangu inini avamhan'ara kuti mupewo mugowo mari yake e, iri gore rafa bhururu wake bvandamupa mari yayi mari iyi ndamupa mari iyi bvandasara bvandatenga zvangu yangu yange yasara yemawindow frame zvese izvozvo zvatorwa iwe woti chete haunei haunei nazvo muzukuru wangu ndomupindura wakandi saka pakundirambira nyaya yake manje akunditengesera nyaya nokuda kwokuwirirana tichifambidzana kwaita kuti imimi maiwirirana uno mukadzi wangu zvatanga manje tabva kuno kudare manje kuti imimi maiwirirana nechi nemukadzi wangu sekuru ini ndiri ndini ndaitomuperekedza kuvhara nyaya kwatezva ndozvishoma zvandingagona kukurukura asi zvakatowanda mudzimai wangu pandainetsana nayo kuti tizoya kuno kudare e, kune dzimwe nyaya dzamakatitonga mudzimai wangu aimuka kuseni achienda kwagora kumagasi two kwagora kuyo kwandiziva kuti kwaitaurwei achimuka achienda uyo aimuteera usiku wobva vese kupi Kwagora mudzimai wake womubvunza kuti kwemima muchiteera ambuya zvavanetsana nasekuru mukuvateera usiku huno munoteerere chii zvikanzi wanga waida kuti munhu afambe wega here here nochi zvikanzi mimwe wechena wenyu wekuteera mukadzi wasekuru ega ndewei vakunetsana vega vega saka zvakaitika zvakawanda dare inini handikwanisa kuzvipedza kuzvitsanangura zvinotoda bhuku rese nokuti ndezvemakore akawanda zvazobuda pachita uyu kuti azogara manje apo pamba pangu manje panga pakurwisana vanhu nokuti uyu muzukuru ndiye anga ari permanent saka pane vamwe vanga vakudawo munhu sokuti vakaziva kuti ini ndauya kuno kudare ndarambana nechi nouyu nomukadzi saka uyu semunhu anga ari permanent ndiye anga akupota achiguma vanhu musoro achihedha vanhu musoro kupi kumba kwangu kuyo vanhu vachinditi ko iwewe Ukurega vanhu vachiwa kumba kwako munhu akapunziwa pamba wako haunzi here ndiwe wapunza munhu uchida kusipota chi mukadzi wako ndikati varume zviri kutondinetsa ini muzukuru akadzomiwa shuwa mukoma wake akatomudzomawo kuti iwewe e, siyana nokumba kwasekuru hausiri iwe wega ni mukoma wake chai chai akatomudzomawo ana amai vake vakamudzomawo akataura kuti ini handitongwe nana amai vaviri achipindura anani ana amai vake saka pakazorohwa kupedzisira uyu manje achiti atumwawo muriwo naasisi wake ndopaakarohwa muchinda uyu achibva anditsva ini ndikapfuura nepamashopu pano mumwe anonzi sekuru nomuchinda uyu ndiye akati ah, e, muzukuru wenyu apfuura nopana ati sekuru wenyu ndavarohwa vamwe ndavaona vachikonza mukadzi wangu achirehwa uyu anga asiri uyo aiudzwa manje pabhawa paita sei paitaurwa zvipi asi ndikutoteera kupi kumba kwake uyu muchinda uyu pandikudaro ndopaari kusangana naye achitonditsvagawo manje kuti andiudzewo kuti ndarohwa kupi kumba kwenyu Murume uyu akandirova mushure mekunge andiona Vengai. Akandirova andiona mushure monge ndiri pagadheni pambuya achinditemera chi muriwo. Akangosvika nechimuti anga abata chimuti asvika achindirova pa so saka ndipo pandakatiza ndichienda ndichienda kumba. Pandakaenda kumba kwacho kumanheru acho akangoteera futi kumba ikoko asi haana kuzokwanisa kusvika pamba but akateera kumba. Ndobva tarara. Ndobva azomuka nokunga kwakwakwatoma kumafo ndobva azosvika kumba achiti haa muzukuru ndauya ndokumbira ruregerero kurwa kwandakakuita kuya mudzimai uya uya ndewangu ndini ndiri kuita se ndiri kumusapota Wapedza? Ati akakumbira regera achiti mudzimai ndewangu ndiri kuchengeta mukadzi. Izvo handiti pane mwe anga achiti ndiri witness kuti wangu. Asi mutauro ndiye. Ndiye. Unonzi azita renyu? Tambudzai Zenze. Tambudzai. Taurai tinzwe. Pamusoro ichangamire. Ininiwo ndinongotaura chidimbu. Shuwa hanzvadzi yangu ndakamutenda kutsvaga muriwo kwaMaporite nokuti aMaporite ndonamata nawo. Chienda unotsvaga chii muriwo. Saka shuwa akaenda kumanheru kwacho haana kudzoka. Akadzoka bva ayasira chi muriwo. Paangogara ndikati ko muriwo zvikanzi ah. Muriwo anzi hakuna. Kuti anditaurire kuti ndarohwa nguva iyoyo haana kunditaurira. Saka kumanheru kwacho bva ndati ah ticha ndaitorara handaitorara muriwo hapana patangoendawo. Manheri achona imbwa yaingohukura ndikati imbwa iri kungohukura ichimhanya kurodira ndobva tangorara bva tazviignore. Tambudzani. Dzenzere. Dzenzere. Kuseni kwacho kuma 4 ndopandikanzwa imbwa yahukura ndobva ndavhura door ndopandasanganidza nasekuru avo vachitosvika ndikati ah kwakanaka zvikanzi ah kwakanaka muzukuru kwakanaka ndikati ee kwakanaka ah, ndokubva vadondibata hoko ndikati aimbomirai ndodaenda kutoilet ndadzoka wanditora hoko bva taenda kuroad ndonzi ah muzukuru ndauya ndati iwewe munhu wandinonzwisisana naye nezuro ndakabudana nomuchinda uyu ndikati muchinda upi zvikanzi hanzvadzi yako iyi ndikati konokuda kwei zvikanzi ah ndakamuona akamira nani naamaporaiti ndikati akamira naamaporaiti zvikanzi e ndikati akamira naamaporaiti zvikanzi e ndikati wangu akamira pai zvikanzi kugadheni ndikati wangu akamira here asekuru kana pane zvimwe zvaichiitika zvanzi aiwa wangu akamira shuwa muzukuru andikunyepera ndobva saka mamuroverei chamakurovera imimi muri chii chamaporaiti imimi sekuru kuti muzoenda kurova hanzvadzi yangu muri baba aporaiti here imimi ko ipopo madii kungosvika kuabata kuti iwe ndakubata iwe ndakubata handei kuna baba aporaiti ndokunzi haa muzukuru ihasha chi dzaitika ndaida kuenda kurova amaporaiti saka chimuti chazongopotsa bva ndarova chi hanzvadzi yako saka bva yatiza ndikati ho saka asekuru muziva kuti imhosva here ko ndikaenda koripota kudare mukuziva kuti asekuru munobatwa nenyaya zvikanzi haa chokwadi asi nyaya iripo muzukuru ndeyongoti ndangoti ndiye ndiite se ndikumbirawo ruregerero kune muchinda uyu ndozvandikaita nezuro handikuda kuti nyaya iite se izikane muvhireji munhu uyoye ndewangu ndii ndiri kumuchengeta ndokubva zvanzi ndikuda kukumbira ruregerero saka ndokubva azobva taenda paumba ndibva ndabata mabhaketi yangu ndwatorana nehanzvadzi yangu yebva waendawo saka ndaingonzwa hanzvadzi yangu ichiti ko wandiroverei nochimuti ukandiroverei chaukandirovera chii saka sevanhu vechirumewo bva wangotauriranawo ndikazoona watorana vese bva waenda kubhaundi kwangu bva waita se ini ndakutendawo kupi kumvura asekuru vanhu ndipo vakazotondibata ndakutenda kumvura uko ndobva vandita muzukuru ndakenda ndakenda ndobva ndati mukasvika moudza yani amai poraita kuti ngavauye kuno ndichida kunzwisisa nyaya yacho kuti ikamira sei saka ndoumbowo hwandinozivawo ukaita Tazinzwa tese handiti? Wazvinzwa here zvataurika kubva kumumhangari kusvika kumawitness? Pindura. Pamusoro changamire, ane ndinotanga kupindura vanoitwa vese vapa notani. Tanga wapindura zvatanga kutaura complainant ari kucomplaina. Pamusoro changamire, pamusoro makurukota mose murume. Sekuru ava ndakararama navo nguva yakarebesa tichiwirirana. Eh, sekuru ava eh, ndaitamba nosvika kutamba tatoenda chienda kumba kwavo vachienda kumba kwangu vachienda kumba kwangu ndisipo vachienda kumba kwangu ndiriko vachienda kudaro sekuru ava vaka ndikaenda kudarweni ndanzwa kunzwa kudana mukadzi wangu ndazvidzwa noguwo futi ndasvika kudarweni ndikaenda nemotokari ndasvika nemotokari ndanzi mukadzi wako hapa ari kubhindura ari kubhindura wo ndatongeswa ndatongeswa natsana ndatongeswa natsana ndatongeswa natsana zvikanzi toita sei ndikati manje ndisekuru handina mari yekuti ndiende kubhindura ndine mari yekuti ndidzoke kupi kumba zvana sekuru hazviite kuti udzoke kupi kumba ini ndine mari handina yandinayo ndati sekuru zvotoita hatichirarai nguva nguva kwada kudoka hatichirarai ndokusiirai kugora ndakudzokera kupi kumba zvikanzi adatenda zvipi izvozvi bvakwira mota bvaenda kupi kubhindura ndiyo kutanga ndafukidzira futi kechitu sekuru vakapa odrop madzimai angu inini bva takaonetsana naambuya ambuya vachiti ndikuda odrop ridzoke kupi kumba zvikanzi nasekuru ava odrop iyoyo yakadzokera kumba kwavo ndaenda ndaanzwa odrop iyoyo yakadzokera kumba kwaava ava vari kuenda kumba kwani kumba kwavo mutora zvishortcut kechi vaenda kumagadheni ambuya vakasvika sekuru vajasadza nemadzimai angu kugadheni kwavo madzimai angu bva vasvika bva vatanga kurikita vati ah, bva ava achichema kwa tikasangana pamakwatsine ndofunga tikakona kuenda pamavhashi ndarohwa nemadzimai ako so so ndikati manje ini ndaida kuziva ndinzi ndikuda navo ndikati apo ndaisirwa kadombo ndikada kuita nyaya iyi ndotsika chi kadombo dzairamira sei ndaramba ndakanyarara kusvika nyaya yapera ndomaziro andoita changamire Pindura zvataura zvakuti handizvizive izvo zvataura izvo zvauzvizive dai ndakamurova ainge ari kumaoko emapurisa murume uyu panguva iyoyo. Ndanga ari maoko emapurisa, aitira nyaya nemapurisa, dai akamhan'ara. Pamba pava padhuze naGivhi Mapuatsini. Dai akamhan'ara kumapurisa ndikaita sei? Ndikamurova. Handamborova munhu. Hauna kumborova. Handakurova munhu. Kura zvaatsanangura sisi ukaziva. Kurohwa nekurohwa, ini ndikakurova nomupini kana nechimuti zvinotokwadza munhu zvotoona kuti ndikuita injari. Chimbomira apa. Ko zvataurwa apa. Amai vandifunga dai vangu varimo vachipa statement apa ndifunga ndatoona ngeza tisiyane. Handauzive kuti vane chinhu chinoratidza ndakaya pakati vachipa statement apa nhasi neapa svondo yapera ndaona ngeza tisiyane. Vakanditi inini vakaenda kumba kwavo usiku kumba kwangu pane imbwa. Asi murume anga ari kunze aka Aiwa wanzwa here zvavataura? Pindura chiita maendero awakaita. Handaenda kumba kwavo. Handaenda kumba kwavo. Hauna kuenda kumba kwaamai ava? Handaenda kumba kwaamai ava. Ini kwandikaenda ndikaenda kumba kwakaridza ndichida mombe dzangu dzangoro yangu yakaenda kushanda kupi ikoko. Zvavakataura vakamira apo ndozvimwe chete zvavataura. Ah, ini pamunzi wandikaita ini vakati akauya usiku kumba kwangu pamba pangu pepane imbwa ndito zvandikanzwa paiva nembwa akaramba ari kupi ari kumbomira paakauya pamba penyu amai pano mwera akanga aripo mamuri vaviri amai vangu vanga vasipo vanga vaenda kukona store vanga vaenda kukona store vanga vasipo mamuchingori two chete tatiri two ndo paakasvika pakutorana nehanzva dzenyu vakuenda parutivi vakurukura kwakuseni kwacho kuma four mausiku akatouya akatadzawo pasvika akaenda pahanzvadzi yangu pazasi pacho kuenda kutaura nyaya iyi Saka iwe unechokwadi kuti uyo ari kukunyepera kuti wakamurova? Ndakumurova. Ini ndasingatomboziva kuti wakarovana asi ende akazondizivisa. Eh? Ah, taurai tinzwe. Taurai tinzwe. Pamusoro. Taurai pa taurai panyaya yekuruoko uyu. Sematara makaita last court. Inini ndakati kuruoko uyu handikuzivi. Taurai pakutumwa kwakaitwa muriwo achisvika achizoonekwa nomunhu vatiri kuda matsanangura makaita last court. Paakati muriwo ugadzirwe. Uyo muchinda uyo aina handakumbomuona. Mune chekutaura here ama? Simuka ite. Ndimani? Inini ndiri amai vemwana anonzi Musiwa, mwana wasisi vako. Musiwa? Eh, Mapfumo. Uyo god knows Mapfumo ihanzvadzi yako. Uyu muroora. Uyu ari pakati apo muroora. Nyaya yamuri kunzwa yakatanga 2008 tichiyananisa semhuri. Tichiyananisa semhuri. Kusvikira nhasi. Munonzi ani? Taurai tiri vani. Tichiyananiswa semhuri kusvikira nhasi yazosvika pano kuya kwamambo nokurwisana kwakaita mwana wangu nemurume uyu waari kwaakarwisa haasi kunyeperwa. Zvaita saizvozvo muroora wangu uyu ari apo dzimba dzavo dzakadai panext door nandikarara mumba vakagara neshamwari yangu vakandibata havandigoni handimboibvuma mira nditaure ndopandamira ndakati hmm, muri kumbopiwa iko namagogo anogeza here magogo ndikutaura zvandakataura ndopavafamba kubva kwanga vari bvauya pamba pangu bva vasvika ndikati nhai muroora iwe ukazochengete vana chikunetsa chii kuti ungochengeta vana wakagara nhasi uno wakukwadzisa vanhu uri pamba apa uri kumbowanei pana magogo mwanangu enedasa unomuroora ukama atete vana vamagogo vane maweni brain ini ndikutodawo maweni brain ane vana vapi ende musha wamagogo ndichauparadza ndakati a ah, keroni muroora asi nyika yakakura muromo yendaka kutaura shuwa tasaone paukama uyu kunzi musiwa mapfumo mwana akakurira musha masekuru baba vake havazivi na inini ndina mai vake mwana wasisi vangu baba vake havazivi ndikati zvese zvavatadza kuzviona kuti mwana akakurira kai asi nesituation yacho yapo zvakaoma kumusha uko ipo hapana kana nyaya yekukrema kana kunyebera ini ndiri amai vake handimugadzirire Dai tese kuzvinzwa kai. Wazvinzwa here zvakaoma? Wako. Wazvinzwa na baba wako. Zvanga vachitaura ngozvinzwa here? Zvavataura wazvinzwa here? Wanzwa kuti kudii? Hanzi hausi kunyeperwa. Nemutauro waita. Hazvisi kunyepa, takakuyananisa kakawanda. Yananiswa nani? Alright, ndanzwa imbondipai nguva. Mese muri apa. Ndaipanzwa nyaya ndokuti mutaure mese makadai. 1 2 3 4. Mboendai. Bukudai. Itarisei mese muri apa. Iwe. Ava vakakuti kudira. Panyaya iyi taura. Kumashure. Ava kutotambudzika kuti nyaya yavo haizovabvisa here pamba semunhu akarambwa nemunhu. Vakaudza. Ini vakandiudza izvi. Vachiti kudii? Vaiti ako nyaya yekutaurwa iyi haizondikanganisa here semunhu akasiyiwa pamusha mundarambwa nemurume. Ndikati aiwa nyaya ini chokwadi yakati haina. Vakati ah chokwadi haisati ane humbowo asi ndiri kungotya nematauriro azviri kuitwa. Vatiudza iwe. Eh. Ungori yacho. Ini ndini ndakaita nyaya yavo pakutanga yekurambana nemurume. Saka dzimwe nyaya dzavanenge vachidzidza vanopota vachindibvunza. Vanoti mese ndokudai panze. Ini. Kukwana munokwana kubveranai mambenge makakwana. Matadza kukwana makaita. Kuziye zvavasangana nazvo. Eh. Taenda panze takurukura nyaya iyi takabvunza amai vari kunzwa kudanana nomuzukuru vakati ishuwa kugara tiisuka hama dzemurume wangu dzinondikomera kuti ndinodanana nomuzukuru Ehe. tikati saka idini hama dziri kukunyepera tikanga ava vanondinyepera tikati avo kana vachikunyepera zvinobasa ko iwe muridzi womurume vanova mudzimai anotwa chipo uri kunzwa nyaya iyi tipe umbowo akati a iyi nyaya iyi kumba kwangu yaano 10 years ichinetsa murume wangu naambuya vanodanana zvinondishungurudza mukugara uye zvino nomurume unofunga kubva muna najuly handina kana bonde nomurume wangu saka murume wacho aedza kuramba ramba tikazobvunza mbuya kuti ko imini nyaya iyi yekuti muzukuru wenyu eh, vanonetsana kumba kwavo makamboinzwawo here zvikanzi handina takazovabvunza futi zvikazonzi aiwa achiyamina vakambouya kumba kwangu vakati a mukadzi uyu ari kukomberena kuti murume wangu haabve kumba kwenyu saka tikazoti ko mukazoita sei zvikanzi ai ndikazomuudza kuti kumba kwangu chirega kuuya tikati izvozvo zvairevei tikanzi handisi kuziva tikati ndo umbo hwekuti munodanana nomuzukuru ndokurukura kwatakaita Saka mhosva vaona inani? mhosva inomuzukuru anodanana naambuya tamuverengera kuti vanhu 5 vari kukupa mhosva iwahura kana 1 kuti mumhan'ari mudzimai wako wawakarova tozoita mawitness 2 vanova amai vako naambuya vanhu 5 vese vari kukupa mhosva usugana kuno Alright. Mukadzi wake undo. Sumuka. Une nguva yakareba sei usingawane bonde? 4 months 4 months. Bonde richienda kupi? kwambuya. Una sisi vari kubhindura? Eh, Una inzwai zvamunoda kutaura. Una sisi vari kubhindura? ndina sisi vari kubhindura kwandinoti ndiko kana tikanetsana ndinotanga kunanga ikoko ndananga ikoko sisi vekubhindura vanozofona vanhu vari kupi vari kumba asi dzimwe dzenguva dzachona pokutanga tikanetsana ndaimboenda kumusha dzimwe dzenguva ndaenda kupi kuna sisi vekubhindura kana kundirapisa ndivo vandirapisa Right, zvakwana ndikuenderera mberi. Ini unondiziva? handikuziva kutotanga tokuona ipapo Nai. Ndoda kuti munzwe zvandoda kutaura. Uno hama dziri kuda kuti toka. Eh. Handimboverenga tsamba iri panapa. habve Anga achiti muridzi wemwana wetione simuka tonditaure newe. Ndauye. Iwe simuka iwe. Ndoda kubvunza iwe muridzi wemwana aenda pasaidi tichitaura newe pakarepo. Mwana wa ndiani wako? Mwana wangu. Mwana wani wako Mwana sisi? wa sisi. Sisi wako. Buda ndibudewo. Eh, Sisi wako ndowazvara mwana wako. eh, Akakurira kupi? Kumba. Sei akawana sei nekuti mapfumo? Akurira mupfumo asekuru. Musha wakaka hakuzivi. Hakuzivi. Right. Ndokubvunza mese makamira kudai. So, eh mwana akazvarwa neuyu ari musikana kuno uyu ndiani? Tuteze. Right. Ndiri kuenderera mberi. Eh kana kana musisi mumwe chete wakasenza kuno uyu uchisenza kuno uyu kuti uzvare amai wouyu uyu akaze musisi wake akazoisa tenge tareva kuti kudii garai pasi iwe ramba wakamira wakazvara mwana iwe gara pasi ndakakusevha musikana iwe kwenguva yakareba ndasingatarisire kuti ndozvawakadaro ndakakusevha murudo uchifona ndasinga dai waida kuita chikoma dai wakachiitira kunze chikonzero ndakakupa pokugara wakasununguka ini samambo ndaa ndikatoti ugare nevana vako fai ipapo kusvika jesu achiita sei achiuya ndakakupa masimba angu nokutonga ini kuti gara zvakasununguka zvine wakuenda kodyisa nemukato wakunzika uyu nemwana wekuzvara zvoendepi manje ndinoda kubvunza kotonga achiti kudii regai ndibvunze pamunogara apa pese panapa makagara apa ipo paye vanhu vachitaura ndeitoziva kuti iwe ndione mhosva iwauya ndino zvandotarisa foni yangu iyi inotaura zvakawanda mune meseji izvozvi yapinda manje manje so iri kutaura zvorudo rwese runoitika nevamwe vanhu vanomhosva vasina mhosva vese but ndiri kuti izvozvo zvinoreva kuti vakakuvinga uyo haumuzive uyo haumuzive ndaenda panze haumuzive ende chandoda kukuudzai nhasi anopa judgment ndini chete vanhu anotonga ndini chete kana mukatoita madhiro akadii kana mukadii but kana ndasvika pakutaura zvechigaro chandakapuwa ichi ndinongoita zvestraight kana kudenga kuchiendwa ndofanira kungoenda ndiri straight ndichitongotonga nyika ino zvakanaka saka ah ndichangomirira nesaenda panze nda kuvabvunza kuti tiri kuti kudii nemi iwewe inga ndakakuudza paya paya ndikati kana ukavava tora bhanana uise kana kwakunetsa eh, tsvaga wokuitira kunzi ndakakuudza iwe zvokukuudza ndipambe zvokutoranga chaizvo chaizvo kuti tsvaga chokuitira handina kuzvitaura here gore rino ita kuitira kunze Eh, nyaya yanzi ino mwana uyu simukai anzi ino 10 years mazvinzwa right zvairi kunzi ino 10 years ukatarisa akashata here eh? asi anodzoka kuita uchembere munyaya yekusabatwa zvakaita sei zvakanaka mumupomera mhosva kuti anodanana nani nasekuru zvese izvo mukatarisa ano is beautiful that girl une vana vangani Chikuna ndo 5 ndo zvatokupedza. Une makore mangani? 28 years. Handisati ndano judgment judgment ndichakupai manje ndikumira vaenda panzara. Ndokuti ndivabvunze vese vanoita kuti nyaya yakadai vanoita. Wazviona zvakabika mwana wako? Eh. Vana vari kuchengetwa nomuroora wako vakura zvakadii? Ah, uye not iye iye. Uye. Eh. Ah, mukomana asarwa ane vana 3, 2 vasikana vakaroorwa. Saka mukuru wacho mukomana anenge form 2. Akuenda form Right. Handiti akarima kumba? Ah, pamba vanomborima kumba. Vakarima kupi? Wakarima kupi? Ndakarima kumunda. Mukomana ari kutaura akutoenda form 2. Saka ndikubvunza kuti wakarima kupi? Munda. Eh, goro ndogoro kupedzisira. Ndogona kupedzisira wakudzokera kumba kwenyu. Ngozi nei regai ndikuudzei inini kana ndichitonga handipiwe kana kuita sei ndototaura zvisiri. Ndokutaura kuti tozviziva kuti miri yedu ka inonguva inoda vakadzi, tozviziva kuti miri yedu inonguva inoda varume, but handaitasira kuti tinodaro. Ndakakuudza iwe panapa, iwe siyana nozvizvo. Kana unochizviziva kuti enda kuitira kukunzi kana iwe dai wada kuenzana naambuya, dai wakatamba zvigure zvenyu kuti fanaka kunyika kwangu kuye kwakanaka kuye, ukapinda mugemu zvenyu muchiita pikiniki yenyu munosaidho munoonekwa nani kuti kuchitorwa bonde rako richitofaya. Handanga kana dambudziko, bonde racho kunge rakunaka chaizvo bonde racho. Ukatarisa iwe kana madhobi wakakuona wakaona izvi mutiro wabonde wangakubvunza kuti vanhu vari kufara. Kana dzikakuona dzika unoziva kuti ukadzika nokwana mauswa kuye uchienda kambofamba netsoka kakuye upinda museri pasi kwa ndikamene kwainzi kwatemwa nevana minda kusingatendero kuye kuye chinodzimara undiita ukaitira pikiniki chakaipa kuenda kuchizinga kunoenda kuye unozoswera wakuita zvimwe zvinhu. Ah no, chipomirai mbonozororai tichamirira vari panze ndivabvunze kuti todii. Eh, ndanda kukumbira kubvunza kuti pavana vangu ndovaitawo sei, ndomusiire here uyu kana ndodii? Zvandaifungidzira inini, zvandaida kuti udaire, inzwa, zvandaida kuti udaire iwewe, ndaifunga kuti kutaura kwese kwandiri kuita wongo uchati baba kana kuti changamire ndakatadza, ndiudzei kuti ndoita sei, zvakaitika zvakaita sei, zvakadarika, ndokuudza zvokuita. Saka iwe hauna kupindura, wa hauna kundinzwa, saka iwe wauya nomubvunzo uku usati wandipindura, wazvinzwa? Ndozvandachitarisa. Wanzwa shona yanitaura? Eh, ndainzwa. Ndachitarisa kuti iwe uchandiudza kuti baba changamire ndakaita zvinoitika, asi kwanga kwandingava pasina zvokuita, hapana zvokuita, ini ndoita sei? Ndopindura, ndokuudza zvokuita. Saka iwewe manje hauna kupindura, kureva kuti wachiti unozvitonga. Nyika haigarwe kunge maramba yokuti mukadzi anondebvu murume anondebvu, tozozikana musi wokuyenzera. Tiri tese unyatsozvinzwisisa. Saka uri kuona vanhu vari kusimuka apa usati wandipindura. Vanhu vakasimuka ivo vava ukaikuchangamira. Changamire zvakaitika shuwa mazuva anga awanda semunhu asina murume. Regerereiwo ndakatadza. Ndati inini hangu pamanga ndanda kugara pepandakumbira ndakunosiya kumba ndakumbira panyaya yevana pakamirawo sei. Handisati ndakudzinga kai, inzwa, handisati ndakudzinga ini. Ndiri kuti ndisati ndakudzinga, ndiri kuti uri kuti kudini? Waifanira kungotaura kuti no mambo, zvakaitika zvakadarika, ndokumbira regero. Ini ndokuudza kuti uchagara sei. Apa inini handobudana naye venyu munhu wakutaura. Ah no, kana pasina, kana ukanzi, kana ukachireverera chechikomba pajudgment ndiri kutopa, ende ukaita mutowewo ndinomurova nechikonze nasu, kwete mangwana. Mambo muchidaro uchangamire, amai vava vaguma vatiwo a kana hama dzemurume dzakatondiudza kuti taurira murume uyu asauye futi kumba, ndobva ndatomuudza nekuti akamuudza. Uyu ukamutarisa uyu utoona kuti akaenzera naamai ake. Kugara vanhu vakagara so kuona kuti tarisai vana, uyu akabatikana, uyu akabatikana. Ukatarisa vanhu vaviri unoona kuti vanhu vakaita vakabatikana, ende uyu haana rugare. Anenge mwana wedu futi ari kuti ndakaita almost mwedzi ndichienda kumwedzi usikakanuke, ukazoenda kuti achibvako ndokubva atosvikopiwa kitchen kuti ndo maunorara murume achienda. Right, saka ndandi ah iwe hauna uchataura ndandiko here panze? Saka nombomirai, ndichakupai judgment, handisi kumidzokera shure. Mamuchanga chekutaura panyaya yekutaura ipi? Bonde yekutaura yaamai. Taura. Amai ava ndivo vakarapa bonde kwandiri shure hanzvadzi yavo vafona kuti ndiri muroyi, kwete kuti inini. Asi iwe bonde unoda kuvaka? Eh. Inini ndopika navana vako. Wakapedzera kutengera, ukapedzera kutengera kupindurwa munhu. Ndakanofona tongobva August, ndakatanga kupera musi wa 2 August, musi wa 15 September ndopandikamira kuita sei kuteera. Ndichizoenda kuna amai ava ndichivati amai, mishonga yayaita izvezvi, ndamira kuita sei kuteera, asi nabatinashe hapana kuwirirana. Kwambuya havasi kumira kuita sei kuenda. Amai vakataura vakati ama Tinashe garira vana vako. Musiwa musiya akaita sei akadaro. Shuwa mambo ndakashingirira ndichigara chete. Svika nanhasi murume wangu uyu haabve kwaambuya. Kana andi akasabva kuseni manheru anoenda kwaambuya. Ambuya vaenda vachitobheja. Manzwa zvikataura naye ende ndezveshuwa zvitotaura vanotobheja kuti musha wamatina chosha sese uchatoputsika zvikaita wambo. Ndikati kwenini mhosva yangu yandikatadza ndeyei. 4 months baba vazopinda pamangwana. Manzwa ezvino zvanti akauya 2 minutes pamba pake haagari. Ezvino kana mukauya pamba pangu mambo mukatarisa kana chinhu chavo chichandinogezera panze gomba rane 10 years rikacherwa manzwa here mambo imimi manzwa 10 years rikacherwa mumwe haambondicheuka manzwa asi nhasi unambuya utaura hanzvadzi vananini murume uyu ezvino zvaanenge ari kumba kwake every day vanenge vari vese ukaenda pane pasi pemunyanzvi ndenge ndikubudidzire sipuni ane sipuni yangu irimo muri kuona sipuni iyi mambo gore rakapera pasi yekuti azosvika kurambana nomurume uyu vakaenda kuharare ndakaita mabhero 15 manzwa kana kumusha kwedu vanoiziva vakaitonga izvozvi kufona kuti kwakambosvika navesipuni yakatengwa neava vari two vakaya vakanditaura kuti amai Tinashe ndatenga sipuni ndikati iri kupi vakati yasara paamai Polite sipuni iyi yauya havana kwanisa kuya kusvika kumba asi hapana distance yakareba mambo vakarara kumba kwaambuya ava manzwa ndakazobva kumunda ini kunokorera kumasikati ndakatsvaga sekuru andikaona ari panetwork ndikati nanhasi mukomana hasati asvika ndikunzwa kuti vaya vakati shuwa matirasi hasati asvika kumba here ndikati hasati kwakumaneni murume ndopaakaziva nesipuni ipi iyi ndakasvika pakugumbuka nanhasi kumusha kwedu sipuni iyi yabva kumusha kwedu yatumirwa imambo ndakatenda nayo kumusha kwedu vakaitenga vari two kusuwa pane kadhi Aya ndoda kupindura ndinofanira ndikutoka. Ndikutoka. Ndoda kupindura panyaya. Kana kupindura nezvino zvaanozive kuti nezuro akatera kuti tikabva kwamambo uri kuenda kumba kwenyu foja zvinhu zvese zviri panapa hazvisi zvako manzwa akatanga tikabva kwamambo uri kuenda kumba kwenyu ndikukuramba sipunu iyi ndikakubvira kuti piwa ifoni namba dzababa vangu izvozvo asi iri hanzvadzi yangu kana mutorwa fone izvozvi mubvunzo kuti nyaya yesipuni handina kusvika nayo here ini vakaenda vakadya mari naambuya vakaenda kwasuwa pasipuni handina kana chinoshamisira asi vamwana maodha mabhedha asi ndinorara pasi murume haabve kuna ambuya uyu ende ambuya vachitobheja mukorona kuna munhu achikurara pasi here ana mai asi ndinorara pasi nemhuri dzangu nhasi nokusimuka kwandaita ndainetsa kuti vanangu kana kuri kufa kana kuri kuita sei nyaya ndiri kuenda kunotaura inyaya yamaporeti nababa vako nokuti handina rugare vabereki vangu ini ndakahwara 2 months murume akati handikurapisi for sure haana kundirapisa ndakarapisa nomwana wangu akupindura vabereki vangu ndakavaudza kuti ndapora ava amai anokutaurira chokwadi amadzwa vangu ndichivaudza amai ava ende vari kutobvenja murume uyu kana mugadhini kunze kana sekuru chivafoja taichoredzana asi ndakaramba kuenda nenhaya yekuti naamai ati asingavadzani manzwa sekuru andivaya kunotyora foja vachienda mwana wangu anorwara mambo kubuda mututa anoitwa Tinashe ari form 2 amai akarwara akaenda muromo pasaidi akakwira gomo uyu rokumadzibaba achifamba navo achishedzera pari kudiwa muteuro yakati sekuru bvunzei sekuru ana vachibudza ava achimiramira vane mwana airasika njere aidhiraivha mota achienda nayo shuwa Tinashe akabuda mututu vakadhiraivha shuwa tikaenda kuranda ndakadzoka asi tadzoka waibuda apo neapa haana zuva rakatama Tinashe ngatifambei tifambire chii mwana tione chikukonzeresa haana asi amai akarwara akaenda muromo pasaidi aimiramira vane mwana anorasika njere ndiye anenge ari pamberi kuita izvozvo asi ini ndaita aiwa hazvina basa ana mai vangu havainditi gara ndichigara ndichishingirira ndasuna vanangu vaita sei vakura 4 months handizive murume anouya usiku uyo anorara mukicheni ini ndinavanangu ndinorara mubhedhuru nezuro mashoko akatara akati tikabva kwamambo uri kuenda kumba kwenyu foja uri kuisiya mambo anotonga achisiya Right, okay. Da. Mai mai. Maenda panze. Teererai mambo. Maiona sei nyaya? Vabereki tati order, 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 order. Tikuburitse panze. Matungi vasvika pakuti vachitaura namai vari na ava havasvina kusvika kuti vanyatsowirirana pakutaura havasi vanga vachiramba nyaya yekuti murume achiti uyo achiti uyo akamurova saka anga achinyora tati na Tsanangurai zvamawana mhosva. Ndaida kutanga ndavabvunza. Sorry mama. Eh, Nyamaropa tanga tiri tese tabvunza murume uyu mibvunzo akasvika pakuti ah ndisisina chekutaura tanga tiri pamwe chete tiri pamwe chete handisi kuziva patapesana bvunza Nhau yebonde yanga achipa mhosva uyu tamuudza kuti iwe tino vakadzi vamwe tine four asi bonde rakaramba mumba kana vana vamukararoko vanotonzwa mhere mhere kuti hmm, vamwe vabereki vanobasa uku kusvika ndayamwa because ndakamuroora tawirirana naye akati horaita asina chekutaura handisi kuziva tapesana papi apa ava vakapupura zvakare kuti ah hama dzese dzomurume dzinondinongedza kuti ndinodanana nani nayo tikati zvinomborevei zvikanzi amen vakakumbira zvakare kuti a ah, amai ava vakakumbirana kwachairman ava kuti chairman eh, ambuya ndavadzinga muzukuru wavo kumba kwavo ambuya vakati muzukuru shuwa ndakazomudza kuti usare kumba kwangu tikati mai aidzingirwei vakanyarara mapoinzi ese anorakidza kubuda handizivi kuti pamapesana nedare right mese makwana ndazvinzwa zvose ndaida kuwamira ndazvinzwa dzokerai mupanzi mopedza yanga muchitaura iwe iwewe wanzi uda kudzingwa iwewe hanzi mambo anotonga achisiya hanzi ndo zvataura eh, chimbonzwa zvandikutaura inini uri pamakazi chii Nyika ndoyangu mambo ndini. Nyika ndoyangu mambo ndini. Kana wadzingwa pamba unogarira vana vako forever. Unzwa? Kana vabereki vako vachikwanisa kuita otherwise paminda yakachekwa norenzi ndogona kupa munda iwe. Simba rako ndinaro. Ipapo futi haubvi. Ndonogara forever. Kana ukatoita chihure uri kuita. Kana washungurudzwa iwe ukamira kana muroora ashungurudzwa unomuzorodza anogara kusvika forever ndiri kutaura kusvika nguva yangu yakwana asi kana anouya kana ani ndicharamba ndichitongwa kusvika jesu achiuya ndogara uchengete vana vako Ino iwe ufoja kana zvakunetsa namba dzamambo kana dzese dzewava vakomana piwa kunyifona kana ukakanda komibheke vanondiudza ndonogara uchengete foja uchengete vana iwewe nyaya yekuwanikwa uchienzerana ambuya usisi uri mumwa chete unobhadhara mombe nembuzi ende iwewo kunze kuchena since wakarima kana wapedza kuwa zvinhu zvako woenda kumba kwenyu watadza kugara nokuda kuapa pari kuvava zvakanyanyisa hapana control ndatopedza judgment da wanzai kudhara nyamutuko handina ruvhesi kundipa regai ndimbokutaura imwe nyaya varume ndiziri kuwanza speech yandika pana nduru makaizwa zvandikataura ukandipa chigaro ukandipa chigaro ndinozoappointwa napresident the president cabinet saka hakuna mukuru kumberi kwangu hakuna mukuru kumashure kwangu mukuru ndini chete kana ndatotonga ndapedza aiwa ndizvo mani ndapedza eh ah mwana akuda kwaanoenda nyini anenge mwana wedu iye saka mwana wedu munyika yanyamarupa akuda kwaanotamba achienda atobudawo Upi? Ah, ah. Uyo achabhadhara. Ndogara ndakuudza. Zvinzwa. Sei ndaramba kuti achabhadhara? Chikomba chakamudhisura musha kunguva yakaita sei? Yakareba. Unzwa point yangu. Ndobva wasvika pakurambana. Wazvinzwa zvandinoda kutaura. Saka inini sapresiding officer sokuona kwandiri kuita. Uyu nomukadzi waada sterek uyu ndavaita zvavari kuita sei? Zvavari kuita uyu wosade kubhadhara. Wazvinzwa? Zvaukarudza hazvina basa. Nyika yese ino maburu. Iri iburu rako iri but rombe rabuda muburu wani. Siya zvakadaro. Maoko aya maranda. Unoziva kuti tinokubata sei kuti muri matsotsi. Pamunouya kumba kwangu pari pari. Ndakuona kumba kwangu. Ndine zvandatofunga. Ende I'm very clever wakomana. Manzwa ndoda kutaura ini ndinoziva zvese. Ndotoziva kuti izvi wauri kutaura izvi izvi panodai panodai. Havachene musoro mahara vakomana vakagara kana ndavatuma kunosutsa nyaya. Ndavatuma asi ndachitoziva kuti judgment ndinayo papi. Kana zvokuchikomba hausi kubhadhara. Sununguka zvako asi ndakuudza uri kutadza kubhadhara asi ziva kuti next time uchabhadhara chimwe chii pauchabatiwa. Ndiye akakubereka uyo akakamira mukaka pasi akataura nomudzimu yako kuzvara kwaakaita kusvika kukura kwaukaita uno. Uyu ndatienda kumuonesa nhamoni. One, unofanira kutora munofanira kuti kana zvinhu zvamunetsa anofanira kuti kana ukarohwa toisa tichagara taisa report kuna oic wepamadziva mukuru wemapurisa pamadziva zvinenge zvakunetsa zvese hakuna anokurohwa hati kuno base camp iri chiriko here pakadeni kana pasina kana chiti pakadeni ndikurapa zvomanyanga gara ipapo ndozvandareva kunze kana kwachena ngaaendo ndonosaina kusimuka iwe.